Pamsoro asaurum. Mtape. Yo ane muri kudaira. Wongo. Ausau nyama. Unjua ndia saurum. Wide mama. Asaurum. Ukatipatika kwa. Maita changamira. Mtape. Ndisa ndatange kutaura. Ndodo kubvunza saunyama kuti oya negweta here kana kuti lawyer padare penyu. Ndodo kubvunza saunyama kuti oya ne lawyer here kana kuti gweta padare ramambo. Mubate mubvunzo ndabvunza iwo. Kuti saunyama waoya negweta here. Imimi Mtape mubva mapanota ipapo pendabvunza usandatange kutaura. Pamsoro Saurum. Usanditi Mr. Toti Raymond Saurum. Pamsoro daririsi. Tiri kukumbira muno notwe ma minutes ndi clerk of court. Ne ava vatori venhau ndo anotore ma minutes muno. Kana mwana hama dzenyu dzode ma minutes dzinozopiwa tinete neziri 10 form. Takatonge nyaya yako ukabatwa ngemhosva yekuti kana takuzokubatwa ngemhosva ukabhadhariswa zvekuti nezvekuti. Saka unofana kupeya so much kuna nhingi. Tinope copy kwemuri, copy kuna Saurombi. Saka atitenderi umwe munhu uchanote ma minutes emunhu. Kunze kwe vatori venhau na clerk of court. Mtape bhuku rendakabata rino kuti muzive vanhu vari pano padare, because handitange ndataura paine umwe munhu atotange kuminita kudhara. Handizivi kuti pano pane matare mangani. Hakuna munhu anoya neloya padare pamambo. Isu tinawo maroya makuru tichasongana nawo mberi kana nyaya ende mberi. Saka kana munhu akundurira neloya padare pamambo zvinoreva kuti akubreache mutemo we customary law and local courts. Padare pamambo hapana lawyer. Saka zviri kwemuri Mtape nenyinyu tenda mutaurira kuti tende mberi here paine munhu ari kuminita. Saka ndamubvunza imi muchangamire kuti saunyama wauya nelawyer here. Ngatidai kuminita kwake hakuna nebasa. Kuti chine basa ngeyangu mabili mashita kanyanya mbwa ende sanofunga chisatisfy wakwa kanyanya kanyamboenda mberi mutauri andizikuitonga pamusoro changamire nedare waonano pamusoro wakaitolepi pamusoro changamire nedare. Ndakamangara nyaya ndichimangara saunyama mudare renyu vhiki razopedzisira musi wa 29/10/22. Ndamangara saunyama mudare renyu ndakakumbirwa ngemaelders ekuchechi kuti ndibvise nyaya mudare tiikurukure pachechi pedu palevhu yekuchechi. Saka ndakabvuma ndikafonera mupurisa wenyu kuti ndaakubvise nyaya tikurukure pachechi level. Musi wa 29 manheru saunyama akauya naElder Musha, akauya naElder Chigweremba, akauya naElder Mudada, akauya nemudhikoni Simango. Pamba pangu pakanga paina Amos Saurombe mwana wangu, ini ndakanga ndiripo. Pakanga paine friend yangu yaizi Vakabudura, pakanga paina baba munini wangu wanonzi Akimo Mastic, pakanga paina iye Saunyama K, pakanga paina Pastor Mapungwe we Seventh Adventist. Tagare pasi Mtape ndakatauri bvunza Saunyama kuti musi wa 1 April wakanga uripi
na 8 o'clock manheru akati ndakanga ndiri kumba kwenyu. Ndikamubvunza kuti waiitei, akati ndakanga ndabhukise sadza. Ndoda kuti muteerere Mutape. Musi wa 1 April iwowo achiri mangwanani akuite masikati, Saunyama waitaura nemwana wangu paapu echibvunzana kuti uripi. Mwana wangu akati ndiri kubasa kudombo shawa. Manheru mwana wangu anza akufonere mudzimai wake apedzi kutaura, wakati Asaunyama ari pano auya ichifunga kuti muri pano pamba. Saka panga paine nyaya dzanga dziri kunetsa mumusha. Muroora uyu wanga achangobva kubve kumba kwake, azinge madzitete ende kumba kwako wogadzirise zviro zviri kunetsa pamusha, ngekuti hausi kufambe zvakanaka. Echingobve musi wa 1 April vakabatana naSaunyama. Saunyama kwakwende kumba kwemwana wangu na 8 dzeusiku kobikirwe sadza. Ndafara maningi kuti mai Saunyama ari pano nhasi. Mai Saunyama ndichada kuvabvunza kuti hamubikiri mwana wenyu murume wenyu sadza, echizoenda kobikirwe sadza panhedziwa ngemukadzi wemunhu ari elder usiku, murume wacho pasina. Ndichadzokera. Saka Mutape tataurirana. Asaunyama akanyora statement iyi, mupurisa wenyu ngawe iri pano padzasi, akasaina akabvise dhora rimatatende ndaa kuti ndakashayisha Mutape, ndakaende pamba penyu neusiku. Iyo riyakwe. Ndimerengerei. Ndotangisa vanhu vaingepo. Elder Musha, Elder Chigweremba, Elder Mudada, Deacon Simango, Saurombe, Makufa, Saurombe Chief, Mr. Kabudura, Saurombe, Mastic, Saurombe again, Saunyama, K, Brother Amos, Pastor Mapungwe. Ndakaenda kumba kwa Anza Saurombe manheru, iye Anza asipo, ndakashayisha. Ndini Kenneth Saunyama. Waiwa musi wa 1 April 2022 ndakabvapo kuma past 8 ndakabvisa dhora matenda nyaya masvita. Tasvikapo pamusoro changamire nedare, Saunyama abvise dhora. Ndakati Saunyama, chenda wouya nehama yako, idzi ihama dzekuchechi idzi, ndichizokushwapura. Ngoti ipopo wakanga akati haitsika yangu ndinotofamba mumamisha ndichirye sadza manheru. Ndikati hainopangu handitendi kuti uendepo usiku. Pastor tikataura ngenyaya ye-code of conduct yema-elders nemafambiro anoitwe mudzimba dzaanhu, vakati hazviiti. Ma-elder aripo akati hazviiti. Amudada ari panaye anga aripo, Makufa wanga aripo, akati hazviiti. Akabvise dhora akati ndashayisha. Ndikati chenda uya nehama dzako ndikupe mushwapu kuti usazodaro. Kana waipinde mumatanga amweni pangupo paSaurombe hapazwaro, ndini ndine hoko pamusha. Vakazouya zvakare musi wetakanga atawirirana, pakauya Pastor Mapungwe, pakauya Mudada, pakauya Simango, pakauya Chigweremba, pakauya Makufa, pakauya Musha, pakauya naye Saunyama. Saka ndaakukumbire kuti muerenge zvetakabvumirana musi wacho. Wakanga uri musi wa 6. Azi Saunyama was above without his relative
relatives as per order given to him. Wainyora kana matadze kuerenga wainyora uri pano makufa uyo uri apa ndiye wainyora to bring relatives. Saunyama contributed to the broken relationship of Anza Saurombe and his wife. Saunyama wakatemerwa kuti abvise mombe mbiri kuti nyaya iyi ipere muchechi kwete banze. Saunyama wakabvisa US $10 yemuromo inoti uri kuchema chema pamombe mbiri asi mombe imwe $350 dzawe mbiri $700. I'm sorry. Elders gathered on this date. Saunyama was above without his relatives as per order given to him to bring relatives. Saunyama contributed to the broken relationship of Anza Saurombe and his wife. Saunyama wakatemerwa kuti abvise mombe mbiri 2 kuti nyaya iperere muchechi kwete kubude kunze. Saunyama wakabvise US $10 yemuromo unoti uri kuchema chema pamombe mbiri asi mombe imwe wakachajwe $350. Dzese pamwepo $700 dziri mbiri. Wakazotenda zvekuti ndinouya nemari inoita $300 musi wa 8 November 2022. So it's supposed to start a balance wozobhadhara musi wa 31 December 2022 ichibva asaina maelders angati vechibva atisaina. Saka chimangariro changu Mutape nedare ngechekuti Saunyama haana kudzadzisa zvatakawirirana tiri pachechi level. Musi wendaifanira kupuwa mari ndakataurira vaSaunyama vamudada nawamakufa nawamwe wangu aripo kuti tine government occasion panedziwa kusazonetseka hako kuye uno ndobva ndakufonerai Mutape kuti muzoite mboo yangu pendichagashidzwe mari ndiSaunyama. Takaswera takagara tese hapana takaona taswera takagara tese. Mupurisa wenyu akasvika akatorerana nawamakufa zvikazamba itotore mare $100. Saunyama uri kuuya neimwe takamira. Mupurisa wenyu echenda muripo akadzoka nawamakufa asina chiro. Takaitwe chikuku watawata. Ndo saka ndiri pano Mutape kuti ndiri kuti Saunyama adzadzise zvetakawirirana pachechi level nemakosti angu ekufamba kuye kwamambo nemari dzese dzendabvise kwamambo achiri mangwanani kusati kwaakupisa. Mwaita changamire nedare. Zviro zvendataura zvine masignature. Saunyama wamukana wenyu wokushandurira masoko ari kutorwa ndiAsaurombe kuti munowirirana nawo ere kana kuti mune mazire emunoita kana kuti handimwe wakaendeyo mujekeso kudare. Pane pendasiya mambo nedare. Makufa namudada ndavasungire pakuti vane masignature yapo vakaite mboo dzemanyepo. Saka vakatopare Musha nenini. Muchapomukana mwari zimutorwe chimwaurira pachii mukana wanyu uripo. Upanote sekretari kuti Makufa namudada ane Musha nenini Raymond Saurombe yekusainire manyepo.
Wamukana wenyu. Tamusore mambo ni dari. Tamusore mambo ni dari. Icho kwadi takasaina asi takambonyekidzwa. Atisi kutora nyaya yekusaina ba. Pamusoro mambo nedare. Ndakasamaniswa samanisi ndikariona. Chakazoti ndiende kwa chief Saurombe chinyi waifanira kusvika pa court pano. Motsanangudzire dare zvakazara. Mozosvike mukuosaina. Dare rijekerwe. Ndakamusore dare mutapenda nedare. Ndakasamanwa na chief Saurombe kuti ndiuye kudare ra chief Saurombe. Saka mobva mapuwa samanisiri ndakamunyorera ndapuwa samanisi ngoti ari kuti ndakasamonwa kuwai samanisi as evidence. Ndakasamonwa na chief Saurombe achiti ndiri kudiwa kudare ra chief Saurombe ari zvakare mumhangari, ari zvakare complainant, ari zvakare presiding officer. Zvese zvakazi chief Saurombe, chief Saurombe, chief Saurombe. Ndikatouya kuna chief Mutambara ndichedza kubvunza kuti zvakamira sei kuti mumhangari ndiye arikuda kutonga zvakare nyaya ichitongera zvakare kudare rake. Saka Samoni iri chief Saurombe wakandikumbira ndinyorerewo Samoni kwenyuyo mupe mudada ndikumuda Saunyama harizi kubve kwa Saurombe ba. Ndisungirewo mapurisa ari kwa Mutare, ndisungirewo nhingi anosenzese mapepa ariko kwa Mushuwe kuno. pamusoro ndiri kutaura zvandakaerenga Chidindo chachiri kuti Saurombe ere ichi. Chidini ndosaka ndakazoya kuno zvese tikaerenga zvese zviri apa zviri kuti chief Saurombe. Mukazobva makanzura murude kuuye kuno mukaende kuenda chechi revhuro. Mandipa mukana Mutape ndiriya kwedza kusanangura. Alright, it's okay, it's okay. Chambai, andifunguri apa ndio pane Musha ba. Musha dzako dzawabvunza na Saurombe wazvizwa ere? Kuti musi wawani wakanga urumba kwa Saurombe ndio zvofanira kupindura. Kwete Samoni. Ende nini Mutape handizombonyorera Saunyama Samoni. Ndakamangara Saunyama mudare mwamambo kumweni. Ndikakumbirwa ngechechi kuwithdraw nyaya ndosaka mwaone miridududu yemaElder asina chaanoshanda anorekera akadza anhu echinyengwa akandokutarisa kudai anhu echitoda kuende kudenga. Okay, the guy is going. Nyaya yake ya musi wawani ndio peno ufanira kubvirwa ndio wamangarwa waizwa. Ndakuchiitonga right. Pasauromba musi utongwa. Ndakazonyora rangu manje. Ndiro chaizwe kumira naro mukoni ndakasunga nemambo Mutanga. Pamusoro dare na Chipinduro daitaura ndinogona ngenda kuchitorasika. Urasiki zvinonga uyaiti urasika pane chigoni. Ndinogona ngenda kutorasika. Samanisi randunza pano. Ya. Urataura kuti hanzi kusazadzisa zvamakatenderana. Ndoba ndoda kupindura ipapo. Okay. Ndoba ndataura kuti ndakambonyikidzwa. Nokuti manzwa ere zvandapindura kuti ndakambonyikidzwa ipapo. Makambotenderana ipapo mubhuzi. Bati Mamusi kutenderana papo makambokuchikidzwa. Takati sikutenderana. Makasangana na Saurombe. Bati Makasangana na Saurombe. sangana. Makambosangana na Saurombe. Yai mbunyikidzwa ichi. Ati makambosangana here na Saurombe. Makambosangana na Saurombe iri kwa mbunyikidzwa. Takanga dziri kumba kwawo. Muchitaurege nyaya dzei. Tichitaura nenyaya dzeuze zviri kunzi ndakapusa mu. Hakuna zviri kunzi. Nyika yese yakadai kwakupa zviyo kasi. Anomangana ari pana. Muri kutarisa into muri kutarisa. Tombo. Taurai, muri kutaura dzei pemwe mbunyikidzwapo. Ndosa ndataura Mutape. No. Papa ine kembe mapurisa. Tanga pasina tuna mapurisa. Hamba ziba kanezi papa mapurisa.
ati pane ziwa wena kumbulisa eh mwakasa kumufundisa changa kubakire demo ndakashaya kwasongesa nei uri kumbunyikidzwa ze neraiti kumhanya kwamapolisa ndiri kumbunyikidzwa ndiri kuita kumbunyikidzwa wanyarara futi ndobasa rozvepisi aya wati kudini kambunyikidza ndisikana kwanjonyara kwazoteka nhumbu ndakazombunyikidza jesus christ right ndati ndakambunyikidzwa alright mwakambunyikidzwa right ngachitaura tisi wakambunyikidzwa paipe taudochitaura nojekerere pano ndo zvazobuda kuti zvizonzi vakatinyepera aiwa wakanyumbunyikidzwa chitauro chemafambiro wakaita tichigadzirisa kumbunyikidzwa kwako right ndambunyikidzwa tazobva ndakazoendawo kotsvaga mazano kune vemutemo handiti saka dheti raverengwa apo ranzi raifanira kuuya mari kune musi wa8 November ndiro semudheti rakauya bepa ndatsanangurawo nyaya yangu ndikaripa vamakufa vakati vakavaverengera zviri pabepa adzati mumbotomira asakwana kutaura tiri kuti nembozi adzibva dzataura kuti imwimwi waamukana wanyo kutaura makufa imbosiya aya ndichataura nawo imbosiya aya mwamunomunyikidzwa ndiamasauro muri 9 handi 9 eri people zirapo nana mufundisi taura tizwa makufa mafambiro emwakaita kuti muzosvika kombundikidzwa kwasaurombe 1 2 3 4 mupei mvura yekumwa mai pai murume mvura yekumwa 7 8 people chimbunyikidzwa ngemunhu 1 pamusoro ndati makufa ndovatitataura ino suza kuti tizofamba neline makufa ndiye wakanga ari ndiye wanga ari next to chair saka muri correct fambai ndinofamba neline ngekuti pakufamba kwaita nyaya yacho yaifamba naamakufa ndondi pakazombundikidzwawo kana kuti pakakorereka kudzadzikisirwa pamusoro idata right igirai ndichangopindura hangu mishoti pakunyikidzwa pari kutaurwa kana kuti pakusiginisha because mhosva yangu ndatoiziva kuti iri pakuti ndakasaina zvishuwa ndakasaina asi inini handina kutanga ndasaina muridzi wenyaya asati asaina saka inini ndiripo pawitness ende ndiripo pawitness handifungi kuti mhosva kana ichitongwa ndasungwa kudai kuti ndakawitnessa muridzi wenyaya akatadza kubhadhara mari kana kuti akatadza kuita zvaita izvi handizivi kuti inotongwa sei because inini ndiri kupa handizivi kuti muenzaniso indingapa ngokuti ndingatere kana paitika tsaona apo tsaona yaitika ndoonawo zvaitika panongozitoda panoda mawitness handitika ndoonawo kuti zveshuwa munhu rakatsikwa ndichiona ndakanga ndichitocrossawo road but zoreva here kuti ndinokwanisa kuzonga ndakusungwawo inini kuti une mhosva because wakawitnesse munhu wakatsikwa muchidimbo handina hangu zvakawanda amataura nyaya mwaita makufa akanaka uye akajeka dai mwanga musina kusungwa ngemumangari tisisina umboba mwakutibudisira umbowo hwemafambiro mwaita kuti nditoipe mupurisa wamambo tiende kotere mare itaende kotorapo pasi mangu apo kunga mwakatendera nedare mune zvakanaka zvisina kumbundikidzana ba saka umwe wenyu wakuti ndakambundikidzwa imwe muri kuti ndakasaina kuti kuti wakanga azvifarira uyu kude huchapupu hwetakuunzira pano kuti ishuwa ere kutaurawo ngoti zvatosiyana statement ipopo next pamusoro changamire pamusoro idare chief Saurombe vakandifonera ndo vakatanga kutifonera kuti pane nyaya iripo pakati pangu naSaunyama nemhuri ndikati aitsuke tinochiza because vanga vatomonibriefa kumashure kwacho tikaenda vakati todoti nyaya iyi isolvwe sechechi tikabvumirana vakatoti tiarrangement sechechi kuti muye tigadzise nyaya
tobva taenda zvishuwa. Nyaya ikatongwa kusvike pakupedzisira pazotemwa kuti vaSaunyama vanzi vabhadhare zvakazi vabhadhare. Zvikanzi muri kusainai sema-witnesses. Yes, takasaina. Mubvunzo wangu ndewekuti kana kusaina kwendakaita se-witness ndine mhosva yenyu. Ndaifanira kunga ndakaita marikicho usiku here kutsvagira uyu mari uyu. Ndine mhosva yenyu yekusaina sa-witness. Mhosva yangu ndeyenyi. Andisinda kusaina vamwe vangu varipo sema-witnesses ndo vasina kusaina havana kudaidzwa nei. Ndo pane mubvunzo wangu ini. Witness une mhosva here? Pamusoro ndinoda kupa hangu shefu. Ndoda kumubatsira tinodhilivhare mapepa emwana ari kusimudzwa lini. Ndikasvike pamba mhosva yangu ndei mirai. Ndikasvike pamba penyu. Musipo banziro samanise mu. Ndikasvika paine mwana pane witness 1 witness 2. Zvakanyorwa kuferwa. Ino ndisainira kudai yozo vasaina rimwe ndo vanatosiyapo. Ndo uye kuna mambo kunuku. Ndote mutape ndakasvika ningi uyo mwakandituma pasinaba. Asi ndakasvika paine mwana wacho akandisainira apa. Akanga ozobvunzwa mwana waye mumoti pepa arina kusvika ba. Ndinodaidze mwana wacho kuti handiweri wakasaina apa. Tamudaidze kuti nyaya yedu ijeke. Ndimwe mapila enyaya ekuti mwaende kosainira aya mwaisainira aya chimbutikidzwa here. Ndazizwa kuti mati munoti nyaya ijeke. Kumbozwa kuti mwaisaina chimbutikidzwa here. Mati munoti nyaya ijeke. Kuti nyaya ijeke mhosva yacho ndeyi. Kana mwana akasaina kuti nyaya ijeke mhosva yake anopiwa mwana ndeyi. Anonga akaita mhosva here. Tati tinomubvunza tinomudaidza tomubvunza. Saka ndikuti saka tisina kuti tude mari mekwemuriba. Tamudaidze kuti timukubvunze. Ava kuti ndeye mhosva kaenda saka mhosva yangu yake ndeyi. Musati aya ba. Muri kutaura kudare kuno. Tinofanira kuti ndeye mhosva ndeyi mhosva yekusa signature. Pamusoro musharuka. Hamusati mwapuwe mhosva. Hamusati mwapuwe mhosva. Tichiri kudiscussa kuti mwakapana nemhosva. Ndopindura here wacho ndere mhosva ndiri ndikupindura. Mirai. Hamusati mwapuwe mhosva ba. Dare riri uno kuti muri kupana nemhosva ikoko ngeikoko. Asimbo mirai. Alright. Ndadzwa. Pamusoro iyi baba ari kutaura pakati apa ari kutaura pana chief Saurombe apo. Mungandopuwe pepa rekusaina musikazwi musoro wonyaya kuti musoro wonyaya wakadai kudai. Paundozisaina apa muchidima iwe motosaina. Ndakasaina here kuti akanzi anofanira kuti abhadhare mari. Asanya anofanira kubhadhara mari ndini unofanira kubhadhara here. Sainire muchidima. Kati statement yakakanyorwa ndekuti ava vaifanira kubhadhara mari ndini here. Musharukwa. Nyore munoita iwe. Meya timubatsirwe. Musati hasha maningi. Ndofunga ma-witness akanga ari kwachibvinyadza. Muzvinapembe ndiye wakatanga kusaine pepa rake. Ma-witness tiri kuwitnessawo kuti wasaine kuti wabvumirana nazvo kuti uchabhadhara mombe nhatu. Aya kwakuteera atazviona zvazviri kuitwa. Handizve? Saka ana muvhangeri enyu aya otherwise pamwe aikukomerera ari 7 kuchechi kwenyu. Kazi Mrs. Saurombe anga ari 8. Pakawitnesswa. Tamuona munhu achiuraya zveshuwa according to kwakusweya kudai. Saka akasweya nekuisa muoko. Handizvi muromo bauti ndakazviona. Chazomudouda kundonzvenga zvenyaya dzenyu. Zvindori apa basi kubhadhara zvinhu zviri apa. Zvemwakabvumirana. Hatikwanisi kunga tichizvichinja ba. Tikwakuende mberi kwemude kuenda. Ushende mberi asi muoko wangu uri kuti chii? According to the statement yakataura Saunyama, wakanyenge munhu mukadzi muri musi wanhingi akazobude musi wana 8 o'clock kuti wakasainira kuti Alright, pane hama imweni yakasi ndozonga ndakudzirira kuti ataure. Mupe ataura wakasenza. It's okay. Pamusoro changamira. Vamwe vese vari padare. Apo ndiani? Ini ndinonzi Chiwoche.
Chiwocha. Onias Chiwocha. Chiwocha. Kama na haya ndia. Zozo. Okay, ngatende. Alright, inini ndine nzvimbo shoma dzanda ndichida clarification. Amino kana muchinditendera. Akatampa nguwa. Pamwe ndinogona kuzobvunza zvamusingatenderese dare kuti tibvunze. Ndosaka ndatanga ndabvunza kuti munonditenderawo here. Chekutanga. Pakaenda varume ava kwaSaurombe ranga riri dare here kana kuti kwanga kukuyanana nekuti ndanzwa kunge papa chimbonzi kuyanana. Ndonzwa futi zvichinzi ranga riri dare. Right. Chekutanga. Ngechekuti Saurombe wakaite tisunge saunyama. Andika ranga risidare bakude kusunga. Echechi kwa kuchende kwa Saurombe kwashende nazo ndo ngatichite ka dialogue kuti chechi sasa ite linga matare. Anditi? Right, next. Right. Ipapo ndinofunga panenge pati JK. Chechipiri mubvunzo wandikuda kubvunza kechipiri. Pamwe handina kunasonzwa kupatsanurwa kwaitwa panzvimbo yekunzi. Ndanzwa wekwangu achitaura kuti ndakambunyikidzwa. Ndakatarisira kuti dare richabvunza kuti makambunyikidzwa sei. Ndo pandanga ndakamirira wepapo kuti tinasonzwa tifambe tiri pamwe. Nhano dziite dzimwe chete. Eho. Saka ndabvunza paya. Saurombe wanga akabata demwe. Maelder aiwe pamwe isaina anga ari matemwe. Kuti ndakazomunyikidzwa ndi Saurombe. Tinotenda. Hapazo kuite anzi. Tinotenda. Ndodzoko kwamuri ipapo. Nzira dzekumbunyikidzwa tichitarisa mutemo. Haizi nyaya yekubatirwa weapon. Kana chombo. Asi shoko chairo. Rinogona kukumbunyikidzwa. Tiri tese here changamira. Tirawe. Uzwa. Saka ndo patanga tida kunzwa kuti saka kana kuri kumbunyikidzwa unofanira kunge wabatirwa chombo chete here kana kuti panogona kunge paine zvakataurwa zvakonzera kuti munhu azoti ndakambunyikidzwa. Ndanga ndichitarisirawo kuti pamwe imimi changamire wedu ndimuchaita kuti papatsanurwe pajeke. Pamusoro iyi mubvunzo yenye muri kubvunza yese iri kugashirwa nemutape echipindurika. Apeno murume mwakamirira tamuti state nyaya yako as it is. Hazi kutende ku state aba. Wakazofamba sei kusvika kwa chifu Saurombe kandi kwa Saurombe uchizotongwa kandi muchizowirirana ikoyo kuzosvika uzoti ndakazombundikidzwa iwewe. Wakanga wambundikidzwa zvadini? Iye unoti ndakambundikidzwa. Kwakutonyarara. Ipapa hapana tobvunze tapabvunza. Regai mubvunze futi. Atobvunza kamweba. Muvhure futi nzeve. Tinotenda. Wakambunyikidzwa sei? Tinotenda. Amzale mutape nedarirese. Inini ndakambunyikidzwa nenzira dzakati wandei. Ndakanzi kana mbasina kuiswa 300 izvo mundiro saunyama haendi anosara pano vamwe ndokupfekedza kumba kwenyu nekombi yangu tikambobuda semadhodha kutaurirana zvoshua mari panga pasina kusvikira vamwe satino kana zvakureva kuti saunyama uri kusara tese hatichatoendi totosarawo saka nekusada kusara pamba ipapo ndakazosvika pakudini pakunyora kumwe kumbunyikidzwa kwandakaitwa zvakare nyaya yaitongwa varidzi venyaya vakanga vasipo ndotongwa nyaya yevanhu vasipo saka kumbunyikidzwa zvakare ikoko saka ndinenge ndakuita zvekuti ndibve pamutana pandisiri comfortable saka ndakasaina under duress. Pamusoro ichangamire nedare mapepe ndapapo mairia mazvizwa rekutanga rakabvisira saunyama matendanda edhora echiti ndakashaisha taurirawo changamire nedare kuti wakambonga washaisha riri different nezuva rekuuya nehama yake pepa rekutanga raakasaina changamire nedare ngaambotaura kuti chandakabvisire dhora rekuti ndakashaisha wakanga abvisire chinyi batereke
pamusoro chandakabvisira dhora Mutape ngechekuti ndakatenda kuti ndakasvika kumba kwaanza manheru ndo chandakabvisira dhora ichocho kuti ndakabva kumapast 8 ndo chandakabvisira dhora asi rimwe bebero rane imwe statement yakasiyana neyandakanyora pakutanga chimbo pamusoro iroro rechip 2 chimbo risai pasi pedhairi Mutape rechitwiro risai pasi pedhairi Saunyama ngataurire changamire nedare kuti mutemo wechechi unotinyi wambotaura nemuridzi wemusha ichiti handipo iwo wozoende kumba kwake wechizobvapo kumapast 8 why day murume wepo asipo pamusoro nditendere ndisapindure izvi kusvikira anza nemukadzi wake waripo ndinoipindura ndakasununguka Saunyama zviri kubvunzwa ndeaSaurombe makazoende kumba kwaSaurombe kwaanza waideipo nditendere ndipindure inini neanza tine ushamwari hwakanyanya acho anga aripo manditi nditaurezve pamusoro ichangamire nedare murume wako waidei pamba pangu. He is answering, let him answer. Yeah, arikudaira. Mwaideipo. Yes, ndinoda mubvunza iwo. He's answering. Why can't you just let him answer? He's answering. Asi kuanza bandati Musha uya ndinge wangu waidei pamba pangu nguwa idzi. One word answer. Where is answer washwarere? Is answer aswaka fakazo. Atate ati tendere kuti munhu andofunga kuti anofunga kutaura. Ali monga adaire mubvunzo. Chambe nguwa. Pamusoro handizivi kuti muda kuti ndidaire kana kuti ndisadaire. Ndoda kuti mudaire. Ndiri kudaira. Ndosaka because hamuiti kundiudza zvekuti daira kuti nekuti ndindabvunzwa handiti ndinotaura kuti ini naanza tine ushamwari kwete naye wega but nemhuri yese yekwaSaurombe tanga tine ukama hwakanyanyisa hwavanoziva Mutape avo kubva kumashure saka taiwirirana taifambirana mudzimba kakanyanyisa yakanga isiri first time chakanga chisiri chinhu chinoshamisa anza takataura naye tina Saurombe akandiudza akati handina problem nazvo kuti wakauya kumba ndisina kana basa nazvo asiwo pane zviri kumashure zvazo ndisunga kuti ndizokufunga kuti ndosaka zita ndakangorisa sereference yakanga isiri nyaya kuti pamba zita saka ndazorisa sereference yei mapedza here baba handisati ndapedza ndiri kukatwazve amiswa kuti mutauremu alright saka ndiri kuti ndakaenda saka ndati amiswa aya kuti inu murekete ndiri kutaura ari mukati aya ari kunze maningi atinyanyi kuda ndimwe kana kumubudisa togunomubudisa mukati shumba pano tichimubudai titaure naari mukati ya tishipuke nge ari mukati ari dzenya ndiwo achambire kubhokisi kakwa kwenda yamuzokwaniyo bai saka inini ndiri kuti kuenda kumba kwaanza chakanga chisiri chinhu chitsva kana chinhu chingashamisa vanhu kuti vaSaunyama vasika vamwe because tainzwanana vaiuya kumba kwangu taenda kumba kwangu tainzwanana semhuri tawirirana zvakanyanyisa tichisheya zvinhu maproblems zvakanyanya kutosvika pakutomubatsira nemudziyo motikari uyu achida kuenda kuna hama yake kumberengwa uku seshamwari yedu pasina muripo pasina chinyi saka taiwirirana pamusoro pazvo mudzimai anza muzukuru wangu inini hanzadzi yangu my blood sister anga akaroorwa kwaTsopo vese iye nemurume wacho vakashayika saka dzanga dziri hama dzekuchechi dzanga dziri hama futi paukama but taingowirirana saka changa chisiri chinhu chaishamisa ende handina kufamba ndichiti zviri kunzi ndakasvika kuma-8 ndakabvapo kumapast 8 ndakatosvika ende anza ndenge ndatombotaura naye ndamba make ndikamisira message kuti ndiri kumba mako ndamba make ndakamisira message after that akazofona akataura nemudzimai wake ndikapiwa foni tikataura tichitoseka tichifara panga pasina kana dambudziko pakati paizvozvo izvo mapedza moti mapedza ndapedza pamusoro ndokuti mwapingure mubvunzo wanga uri kubvunza mubvunzo wanga uri kubvunzwa ndiri kuuyawo nenini kuti nditi chiri kubvunza ukama mwataura neushamwari
asi pano shamwari munoti iyo ishamwari yangu ndiri kuendapo kuti ndokumbire fondya yekuti tibheme zvakaita isusu tinobhema. Imwimwi chinangwa chenyu chezuva iroro mwakanga mwaendapo kodini, ndo pane mubvunzo kuti musi wacho iwowowo chinangwa chenyu chekuende kuhama yenyuyo mwakanga mwaende kodini, ndo panotaurwa kuti ndakanga ndaende kondye sadza, ndakanga ndaende kokumbire mvura pahama yangu pashamwari yangu. Musataure hazvisi kuzika bafanika zvakaite kunini. Ndode kuti imwe mundipingura kuti chinangwa chenyu zuva chemwamwaenderapo ngechei. Chimbomirai mai mati amboti ndode kuti ambondipingurai inini wawo. Chinangwa chenyu chaicho chemwamwaendapo ndapuwe mukana wekutaura. Chimbondipingurai anza iyoyo. Ndaenda kuvaona. Kovaonerei? Ndipo pane bvunzo kuti mwaide kovaonerei? Chinangwa chenyu chekuti ndode kovaona, ndode kovaonere chinyi? Hamuchina mhinduroka. Right. Haachina mhinduro mwaziona anyarara. Haachina mhinduroka. Mutape. Uyu mwana wangu ndaifunga kuti uchada kutaura nenini. Ndode kumutaurira mechizwa. Handiduti saunyama, handisi kumutitidzira ba. Handiduti saunyama azonditsvaka. Ndosaka ndakati mwanangu endoya nehama yako. Asi ukada kwedze kuite pisa nenini uchanditsvaka mwanangu. Chirega ndikutaurire nehama dzako dzese dzauya pano. Ndakakuti pauchechi level uyatitaurira nekumba. Asi ukada kuita pisa rekuite nharo dzekuti inini wandoro noti pamba pako ndinoenda ngoye ndinoda uchanditsvaka mwanangu. Ndakade kukupanga semwana ndisikade kukuchaire kunzeba mudzani. Hino pisa rawakuita nenini panapa mwanangu unotsva pamusha pangu apa. Inini kuuye kuna mambo kudai, kuuye kuchechi kuti nditaurana naye zvipere. Mushange wangu handimanikidzi kuti ndinosvikapo na8. Aiwa ndosaka akati Mutape ndakashaisha ndakasvike pamba penyu na8. Saka ukanyengedzwa ngemadziso anhu kuti ndino ndakasvikapo zvakanaka. Ndio inini ndauya pano ndasikafunga kuti ndinoda ndichi pano Mutape. Handidi kunetsana nendumure ngekuti mwana Rari mubashi mwese kutaura rachini. Ndipa pindurwa. Chichingawe chishoma zvacho. Ndaifunga saizvo kuti ina handina kuti vakaitwa vakaita sei. Ndaifunga kuti sezvaanga akataurirana sezvaanga achisoonana anza nemudzimai wandina uyu kana aisovhakachirana hapana uchazipurwa kuti aivhakachirana semusi wacho Ripi nekuti zvaakusvike kune asharuka. Asi kuti aisovhakachirana waifanira kutenda kuti taivhakachirana tishamwa dzimwedzi ndiwe pakasvika. Saka hazvizi kusvikapo kuti zvisanangurwe kudaro zvaende kuhamba ngemberi. Saka kuzvidzokerere kuti ushamwari hwenyu hwadini penyimbo ndosombosvika sogono. Munhu anga ndane musi wakambosvika pano iri ndakasvika pano musi wakati zvinodayirika. Asi uyu akasvike penyupa zuva racho romukamona ari munobvunza kuti wambobva. Ndo hangu mashoma endingati panonga pasina mudzi wemusha nguva sepasi chigare chechiano chitematsika isikamboendi zvekumachechi nguva pamukadzi wemunhu muru wake pasina pane kweseni maki ikoko mera ndindombopa ari kuseri maya tione kuti pamusoro isemutamba pamusoro inini ndini mukadzi wacho wasaunyama uri kutaura. Ndofunga wamwe mondiziya ndiri mukunda wachitina ndosaka maona baba wangu ari. Saunyama ndiye murume wangu. Handiti handingadi kudzokorodzwa zvataurwa ba. Nyaya yangu yaizogona kunyatsonzwisisika. Anza nanenzi vane kumba kwakasvikwa nemurume wangu varipo. Anyway havapo, let's close that chapter. Handiti kusvika kwakandoita murume wangu anga ari kubasa. Maybe mungada kuzwa kanhorondo kacho kuti zvakazofamba sei kuti Saunyama azosvika. Saunyama wanga ari kubasa. Vane program yavaita. Vanga vakakemba pa clinic panedziwa ndofunga for about 4 days. Vachipedza kuma late.
ini ndiri kubasa ukunu ndoda kubva nenhoroondo yacho kuti zvijeke kuti zvakazofamba kuti asvike kwazi wakazoende konyenge mukadzi waSaurombe zvakabvepi. So ini ndanga ndiri musi wasvikapo zvonga ndava kumuvhara manje ndiyo nhoroondo yetade kutsvake pana baba ikasabuda yaitofanira kubva apa ndiyo pei kurambe kobuda manje ipopo asi yakutobve komuri. Munogona kunditenderera here munogona kunditenderera kuti ndienderere mberi zvidare kuti rinotini asi ndo pei yafanira kubva ipopo apa kwakuri kutaura manje. So ndizvo chaizvo zvomuri kutaura zvaifana kubva apa. Munotenderere kupa munhu mukana kuti ataure ndinoda kutaurawo mama ndipa mukana handiri kumbirawo kupedza nyaya yangu. Zvidare kuti mwautambisa It's okay, all right. Saka kusvika kwaita kumba kwaAnza regai nditaura muri kuda yacho right kusvika kumba. Kusvika kwaita kumba kwaAnza Saurombe. I was away inini. Ndaitozviziva kuti murume wangu ari kumba mwaAnza Saurombe as I speak. Anza wacho waizviziva. Mukadzi waAnza wacho waizviziva. Ndandichitozviziva kuti urimo ende mukadzi waAnza muzukuru wangu. Ndikati usashupika nekudya sadza vanhu vakazara kwamudada akasvika pachigweremba akasvika kwaAnza kuriko you are free to eat everywhere. Ndaizviziva zvakajeka muzviziva ende taifambidzana tine ukama wamusinganzwisisi mazvita ndaguma chipindura henyu Monty Clash asi ndaida kuti mungozviziva kuti ndaitozviziva. I was quite aware he was there. Pakusiri kutanga tatogara taishanyirana tichibikirana tichidyirana sadza chero inini naAnza wacho zvakajeka zvakajeka hapana chachakavanzika. Pamusoro changamire nedare ndati Saunyama mwana wangu asi ndaakumubudise muhapwa pamba pangu that day in question hapazi kujeka. Mai Saunyama ndinozviziya ushamwari hwakadzama hwaAnza naNenzi nemimi asi musi waenda Saunyama muroro wanga asina 2 days abve kumba ndini ndakaoverride decision yemadzitete mai Nyamupa mai Mauku mai Mutara ya baba Chigweremba vakationa tichipinde mumusha mwaAnza kwechinaya nendini nemuningina waAnza tatenda nemudzimai wangu kwechinaya techifambire nyaya yaNenzi yekusafamba zvakanaka. Saka ndabvapo inini muroro wakazichiuya kwaMutare natete wako tione kuti chii chauri kumboita. For sure haachichina tete kwakauya sisi wake ndati ndikutsigire mai Saunyama auya kwaMutare zvakabvunzwa Nenzi wakatadze kuzvipindura ndokubva tete wazi chimbotorai mwana wenyu mumbopanga uyo vauya ndiri kutaura muchidimbu vadzika pamuyoburi vauya pamba atete anonditi Mutape we tauya pano mukunda wangu wakashaisha saka tichamboende kumba chimanimani tate wombopangwa ngeropa rekubereka mai Saunyama ndakati decision yana atete ndakuyoverride imi Anza chiende kumba waite overnight imi mendamaite overnight naye mechitaura naye mangwana mudzoke kumba kunhedziwa ndaoverride decision yana atete. Following day wakaite zvendakaitaurazvo kuti wakanyapanga wakanyadini Nenzi yadzoka pambapo haana kuita 2 days ba paine zviro zvetaiti izvi ngati zvivharidzire izvi hapana kuita 2 days ba murume wako wasvika wapo na 8 dzeusiku. Hani muruzvinzwa apa pane message iri kuiconnect. Hani muruzvinzwa isikude muroro wangu kuti ende kuretrieve. Hani muruzvinzwa saka ndini ndakaoverride muchusi imomomo ndo makatukutire murume wako. Saka zuva iroro harina kujeka kuti usati ndinozviziya waidei mangwana munonyara mai Saunyama. Ndoda kukutaurira chokwadi munonyara kana tazosvike petirude kusvika ngekuti handirumbiriri mhuka mbiri ba
tichasvike pakuti meseji dziri triv asi saunyama handisi kumuripisire kuti unodai wakanyenge murooro wangu wakasvike pamba pangu usiku murume wacho asipo ndo chaakatenda ichocho ndo chemwombe mbiri saka ndinodzida saunyama ndine maloyas asi handidi kukutiitidziraba iwo unawowo asi petinonga toonana tirairi ndechikubvunza kuti waidei pamusha pangu hapazongi paina anhu ese ari panaba tinonga takamira tiri tu ngekuti ndine bvunze mwana wangu rega ndikujekesere ndisaifunga kuti tinogara dare rakakura kudai tsoka dzako idzo nezviri pahana pako zvinokutaurira zviro zvawakafambira musi wa8 namwari wekudenga ano saka inini manje ndikanga ndapamberi pamambo maisaunyamaka ndakukwana kwese handisisiri kumbaba handisisiri kuchechi ndapamberi pamambo ndiye muridzi wenyoka ndiye muridzi waaroi ndiye muridzi wemazizi saka hapana chitsveneba chetingade kunyepera pano kuti tiri kutaura zvitsvene ngekuti wangu mukorореwe uri kurambe kushapurwa kuti iwewe usazodaro wotondipikisa mushauri wangu hapana contract kupa kwake mushauya it is my home isusu yekwasaurombe hatina contract yekwake mushauri kwasaunyama hatina ende imimi saunyama hauna contract yekwake mushauya saka ndirude kukutaura kuti mufanaka ndauye pamberi pamambo kuti tienzaniswe utende kuti inini handisi kude kukumbunyikidza pamba pangu nguva yawakauya handidi ndoye ndiri kushwapurira unobvise ng'ombe mbiri ndaakutode kudairirwe kuti hongu kana kuti kwete ndidhiraivhe kutsoka anozi makarasionana yes ndaakutode kudairirwe kuzi zvaakanyora ende chinondifadza akamutapeka zvendiri kubvunza zvine runyorwa ndinozvibvunza in various ways zviro zvakanyorwabwe zita rangu rechishona ndozi Matsinza nekwasaurombe ndakagara pamberi pedare renyu mutambara zvikuzwa kufara ngei ngenayo kuti kuungana kwaita anhu panapa hapana chidhakwa hapana wauya panapa akadhakwa and uye ndodzoke pamaripoti 2 emwatambidzwa mutapi akanyorwa pasina wanga akadhakwa zvichimirirwa ngechechi kusangana kwaanhu anoti tiri kunamata ichitaure chokwadi saka zvakaitwa zvese izvi ndaona saunyama ari kutadze kutsanangura mamupai mumutapi kuti imbondisanangure kuti muchidimbu waizonga uri na8 dzidzo chai uri pamba paanza waiitei waitsvake haazi kuzvitsanangura izvo wandomhanya kundomhanya kugamari kuti kumbunyikidzwa ndo saka ita mudzosera mutapi kuti hakuna magarire takaita ana kumatongere muri kuita kuti pana wakadhakwa hapana wakambunyikidzwa chaitofanira kutozwisa nechokutoti chechi yakakorera mutape mungakorera here ngaachizwisisa apapo ende izwai saunyama sununguka wachizwai ngekuti inini ng'ombe mbiri uchandipa sununguka mwanangu uchandipa ng'ombe mbiri pamba pangu hapasviku na 8 uchadzidzisa wamwe kuti hapasvika maiho ende pako wandisviki na 8 pane pendasiya mutape chakaite kuti ndichisimudze nyaya inei anza wanga asikachatoendi pamba akabve Harare wanga akuye kwabiriri kuchitoita zvemwana mwazwa wanyiswa manje ndikataiwazve wakaise hoko ndiyani mwanangu ndini handinyiswi manyisiro akadaro ende nyaya iyi mutape ndoda kumujekesera musi wendasimudze muroora kwenda naye chimanimani ndakasvika ngepachechi ndikaona amudada ndichida pasta amudada taurirei pasta kuti saunyama waputse musha wangu ndakataurirai aya akagara ndakagara nawa that was not a secret vanhu vakasara vakagara ndikatonoti saka vanhu vari kuti saurombe ibenzi saka nyaya yangu inini chandadaidzira amudada namakufa humbowo hwesignature ngekuti wakasaina musi wekutanga wabvise dhora
pastor aripo, the church must write a letter inorecommenda zvaari kutaura ndakambunjikidza. Ndaida kumbunyikidza ndakarambira Elder Musha andikumbira kuti tururai nyaya kwamambo Mutambara. Ndakaturura. Ndinomutaurira zvakawanda bhuku. Saka kana Saunyama arambe kuunze ng'ombe dzangu Mutape, sorry, ndi muruto. kubatsira babawo ngepekuti semunhu wakatombofona ari kumba kwake kutaura naanza ari kwaari wakaziya kuti pamba hapana mukadzi, hapana murume, mukadzi chete uripo. Kwakanga kusina kumwere kwekuoryire sadza zvamwaizoende pamusha usina mubini sena erote. Even alright, pane nyaya iri kutaurika kuti Anza waizviziya. Ndimureze here pafoni, ndimupe tise palauti, ndimureze. Mwazwa? Mira ndimureze. Mai Saunyama ka inini handizondi Saunyama, takamutaurira ndamutaurira. Tireize Anza kuti waizviziya here kuti Saunyama uri kuende pamba pako. Timureze. Muswa. Anofunga ameno waSaunyama. Ng'ombe dzangu ndinodzida. Pane pemuri kumbunyikidzwa here nekuti aSaurombe nemaonero taita kuti no masvikire mwakaite paSaurombe usiku ndiyo complain yaSaurombe. Foni iyi ndiri kuzopa mambo, ndiri kuzopa 1 wekwa Saunyama, ndiri kuzopa 1 uri ino. Airtime iri ino iri umu ngeyekutaura for 2 days. Musambotya kuti mari inopera. Saka techitiri tiri muimbunyikiza kuti aSaurombe ari kuti kana tikanyamboenda mumapurisa tikataura kuti munhu andisoda kuti asvike pamba pako, wasvika anoda kutofunga una aSaurombe azombokutaura pamba pamo apatosvika asati pamba pangu handidi nezvakaita ndo zvari kushapurira kubva na 6 o'clock kusvika na 8 o'clock. Pamusoro kana machechedza zvakanaka mataurirwo azviri kuitwa zvakawandiswa. Kuwandise chii? Zvekuti kana macheredza zvakanaka chiri kuzoita kuti ndipiti ndakambonyikidzwa. Vataura kuti vakaudza vamudada kuti ndakaputsa mushawo wemwana wavo. Handiti apa pari kunzi ndiri kuripisa kuti akasvika pamba pemwana wavo. Saka zvinhu zviri kuda kuti akakohwanda nyaya yekupusa kwemusha, murume nemukadzi vakaputswa musha ngavave apa totaura nyaya zvakanaka. Mutape, ndati uri kude ng'ombe 2 dzekuripirwa ndini. Ndinode soko basi rinobve pari. Taura tizo tinogugura nyaya. Maita basa changamire kana tichitaura mutemo nemamiriro awo. Patinongotaura mazita evanhu munyaya, vanhu ivavo vasipo zvekuti tinokwanisa kubvunza vachidaira. Mutemo unoti hatina kwatiri kuenda. Vanhu vari kutaurwa nezvavo kana varipo ndopega patinokwanisa kutema tichiona sungawirirano iri kubva pavene venyaya. Kana mabata mashoko angu andataura nekuti apa zviri kuita pane nguva ikutenderwa. Pamusoro ibaba, mechitaura mambo, mechitaura mambo, ziya kuti musha wakaendwa na 8 ngewangu, hausi wakoba. Aiwa zvi apa mava kunditema kutaura onini yakubuda mirai timbotaura. Aiwa zvi foni naichangamire mirai foni tafona pana. Halo Anza, ndode kuti utaure namambo Mutambara newe kwa Saunyama vari kuti iwewe musi wawe yaSaunyama wakanga wamubvumidza uye waizviziya. Alright mambo, foni. Musati maipota ndi foni. Right, tererai. Makadi unosimba hivi. Aiwa, cheti.
Tinokumbira vanotambira foni. Musasimuka baba. Ndiri pano baba. Ndisimuka. Alright. Ndiri pano. Hakuwa musanetseka kuwaneroya nekusawaneroya ini ndakamangara sawanyama emaliba zvirongeroya mari anoshanda mushande pasitemu. Alright, Saurombe kundapazwa. Chimbobata utaure nekwasawanyama wachimutaurira mberi. Alright, mire nyarara yataura akasiri. Akuru wangu bagaji. Masoto bro. Zvinoitengesere danga rengombe nyaya kusvika dzidzoso ndinozigarira kwavo. Kurima ngebadzi chaipo ndatengese Svikirawo tiri mudzimba dzenyu muma-8 o'clock. Sazotibvunza. Mwangu munoripwa mutatu. Aiwa, tinoti asazotibvunza. Ungashaye Kuti atinongati undorya sadza. Ungashaye bhasikoro. Ndingakupe motikari. Fala umba. Mukadzi wangu don't. Aiwa mukadzi. Kubikirwa roigwe. Wakambone mbama inorohwe kadedere kadoko ngembombo rikade kudongorera dongorere. Ndiyo nyaya. Chaiyo. Ngoma chendati muzwe ngechoti anza haana kutaurirwa ndikuimba kwako haana kubvunza Simbo. Chindipa iyo foni. Alright. Tiregerai tichipa varidzi vefoni baba vanenge vari kupinda mataurisi. Hello. Wataura zvazika mwanangu. Ehe, wataura zvazika. Ndinaye saunyama. Zvakanaka. Uchada kutaura here kana ndikati? Ano zvakanaka chirandu. Zvakanaka ganyamatoko. Munochitaura zvemwazwa aya anotaurawo zvaazi kuti anza ngoti pastatement yake wati anza waizviziya. Munochitaurawo zvemwazwa aya wataurawo konzeni yekuti anza waizviziya. Ndopendiri. Shoko rekutanga raindiudza ati izvo asaunyama akandifunira kumateni makuseni. Uripo here? Akati handiri kubasa. Handizvo zvomakaita asaunyama? Handina kukona. Pamwe watinyepera hake. Secondly, mobva mazofonerwa futi mwapamba. WhatsApp. Ma 5 past 8, 5 past 8. Hazi kudaro here? Nditendere nditaura. Aiwa, ndobvunza basi. Ndizvo zvataurirwa ndiye. Kana kuti yaindipe aya azwawo zvazwa. Ihungu kana kwete. Taurai, kamba tese. Kana paite pamapa mune mari sanozotaura kuti apo ndopana. Ndikona district. Handei. Ndikona district. Ndopinda kuma ipapo. Ndaide kuzwa kuti mwamuri kuwirirana. Iyo utapo maonero ndo mwamuri kuwirirana. Sezwa wakabotanga wakonfirma maternity. Asonga utoziva kuti basa. Ndazile kurembo. Ndiyo. I'm sorry. Ndizo basi ndio. All right. Ndakataura naanza. Aiwa. Ndakagadzira ipapa fetiti. Regera. Ma confirmation ambataura hapana pamariswa.
ini pandazoenda kubvunza monditi aiwa chindipa ifoni ndopandanda kuda kunazonzwisisa. Pane pataurwa izwi rekuti vakataura nenguva idzo dzinoita a minute to 8 kana kuti a minute past 8 mapanzo naAnswer. Ava vari kumba kwaAnswer handiti mukadzi ndiye anga atotanga kutaurira murume kuti baba vari kuno kureva saunyama. Mubvunzo wangu wochiti kana muri kuti pane zvinenge kana zvamaifunga kuti zvinoitika kana iye mukadzi wacho angambaita iyewo kutanga kuchitaurira murume kuti ndine chikomba pamusoro iyi pamusoro chimbodzikisemo pamusoro ibaba ndodombo taura nemimi musha wamurodo kuite nharo. Mirai pamusoro iyi aiwa ndewangu aiwa hatifambidzanei ndinoda kumujekera panapa hatisi kuita nharo mambo tiripo uyu mwana wangu saunyama rega ndimutaurire mwazwa achitaurira kuti dzimwe nguva kuirirana kwaaita nemusha wangu ka nemimi imimi mutori kunze kwewaya machizwa asi musi uyu wakaresva mafambire asi ini ndada kuna amukaramba michiti asika inini mutape mukaramba michiti asi mazwa pane pemusikazokwani ndinotokutaurirai saka zoreva kuti takakopanana kuti daita nyarara pane regai ndimutaurire kana uri muzukuru wacho pane pausikazopani kuinditire nharo dzekuti maisaunyama kunditire nharo dzekuti pamusha pako tinondosvika nguva yatinoda pamusoro iyi nyaya iri apa inofunga inyaya iri simbo pamusoro iyi ngatimbese maoko pasi nyaya iri apa ngekuti mwakasvike pamba nguva yatifambei kana mwazobva nguva yatifambei ndiyo nyaya yatiri kutaura panapa. Asina kuti mwakazodai mukazoda apa zotsvakwe zvakawanda aya akati handikutanga ba nguva refu tichiite zviro zvekuhambizana. Baba ari kutaura kuti nguva yangu imbomira imwe kuganza takureswa matauriro ari kutaura chokwadi kuti hakuziwamba but tochiona manje kuti isusu vakuru vedu imi kana muchizviona munozoona sei zvamuri kuti hakuziwamba kwacho munoti hazvitenderwi. Isusu manje tikaende koti zviya ndinondoonekwa ndiri pamba paari murume wacho wokombe watoti hakusitori kutanga aiwa munoziva chiisho hakusitori kutanga pandiri kuda kuedza kutaura ndepekuti maonero atinoita apa imbo iri kukanyika kwakoti haisi hakusi kutotanga nematauriro atinoitaka anotisiyanei zvichienderana nezera. hakuna loya akadaro muZimbabwe. Baba mwasiye mukadzi wenyu ari kumba pamba pemwana wangu hapachina mukadzi ba machizwa saka musafurire mwana inini ndoda kutaura naye sababa hapana ari kufurira ndo zvatiri kutaura kuti imimi muri kuda kuti titaure nematauriro amuri kuda saka regerai saka toregerera kubvunza izwa nyaya iri apa here imwe muri kotsvake nyaya mukati musina nyaya ba muruzwa baba Saurombe ari kuti wakasvike pamba pangu pesa apa ndakanyarara gati mutauro iri kuti baba Saurombe ari kuti wakasvike pamba pangu pemwana wangu nguva dzisisidzo ndopane nyaya chete zvekuti wakazobikirwa kana usi kubikirwa wakararapo hausi kurarapo zvese hazvisi kutsvagwa ba zvese zviri mabrackets ndinogona nguva ndiyo iri kuti handisi ini mutemo pangu pauiti nguva yakati ndo ndinoda inini pamba pemunhu zvepo mapikisana basa apa anhu ari kurambana wakugadza futi ne8 o'clock muri kubasa mwamuchikubasa na8 nyama kuti tinondo kudozifaya kuti na 8 o'clock even the church does not allow that pastor akakutaura na mume wacho asina mume wacho inaembe 8 o'clock muri kuona matema una matema ndi tuni mkazi nonyepa hivi Mangari tu. Makanyeperwa. Mangari tu. Mangari tu. Makanyeperwa. Sasa nitseka ba. Sasa nitseka hadi. Weito kuroko. Mufundisi.
pamba pemunhu pasina murume. Pana aitomborarapo mufundisi for your information. Ya munonga mauzotaura manje mauzoyanda amwe acho towatonga manje. Ndiwo apwanye imba idzo dzidzi. Iyo wababanywa namwe acho. Kwangu kwacho vaitouyawo nguva idzodzo tinowadzana. Ya madai maizomangarawo manje. Kwangu kwacho vaitouyawo. Vaifane kumangara. Rutodawo mombe dzangu bozi kwangu kwacho vaitouyawo. Unyama uchikuseka. Mochizomangara. Uchikuseka. Ndizvo mutatu wangu. Uchikuseka mwanangu. Kwangu kwasoyana 8 murume nyasimo. Kadezve kutarisa nemadziso nekuonyererwa pane anhu. Hakusi kuonyererwa pamusoro ndofunga mutape wako pamusoro mutape wako gura zvakawirirwana apa ndoko SDA futi mufundisi pamusoro ivano apa hakuna unombozoti kwazi ndinobvume chinhu chekuti ndatambira ndakashaisha kudare ziya unondopuwe mitengo yekuti 40 years ndiyo inonge yatoguma mitengo inonge yatojajimendi yacho ipapo hakuna zokuti chinojasi ndochidini mhosva yako irikodzera kuti upuwe 40 years watopedza ino zviri kukodzera kunga zvichiitwa apa ngezvakanyorwa apa zvakasainirwa nayo tapedza ngatiise maoko mutape ndinozviona rini izvi zviri kuchinyore returning fomu yedu ya ndaone mhosva yakati kazhinji kacho ma 14 days ka tatacha toaendesera sonyama uchizokwira kuenda naye kwarwe uchizokwira kuenda naye kwekwenyu uchizozvozi muzimbabwe ere muri kubvumirwa kuti munyenge kwakadzi anhu muri kuvumira kuti munhu asvike na8 o'clock ari mumba mwemunhu uchizobvunzana nawo akuenda kwacho akonfirma tanga vatatokonfirma kuti uripo ere uku